Zvorova kuti kupepeta kwaakaitwa zvakamuradzisa Ruteto. Kupepeta kwaakaitwa zvakamukanganisa. Akatombodzokera shure. Ndosaka mazoona Jesu wafa. Anoti zvapera kanodzokera kuenda kunoraura. Pakadzoka kunoraura Jesu unodzoka wamukana nomuviri. Oti varume, kochicha maakaita zvedai munotaura dziwe wangu. Budai muende kunoparidza evhangeri. Pati chinoitika akake kambodzokera. Pati nenhau yekuti akati ndakundamatira kuti kana wazotendeuka uregedze urambe une rutendo rwako usimbise hama dzako. Ko hama yangu ndiani? Panazobauya nhau iye yeThe Good Samaritan. Mova maziya kuti hama yako ndiani? Wadikani moziya gonye akatesi yekuti muchechi hatitarisaniso, hatimhoresaniso, hatiwiriraniso, patitoimba tiri wavazani, tiri hondo imwe, tiri mhuri imwe, tichitobuda imomo takunopepetana. Mwari ngaatiitire zvakanaka masikatani. Mwari watibatsire. Wakanga uri mwana wechifewe ukadzingwa pamusha imwe nevanin'ina vako, pati Mwari vanokudaidza vanokutsosa woita mambo. Wakanga wakarasika kwakanga uri mureje, Mwari havana kugumira ipapo, vanotaura newe unodzoka mumba yaMwari. Wakapepetwa zvako nevakakupepeta, pati Jesu vakatinamatira. Nhasi tiri vana vomunhu mumwe chete, tose tiri maKristu. Ngatidanane. Tose tiri maKristu. Ngatidanane. Zvakaimba imo 188. Tichazoendera mberi. Ngati Mwari atiite zvakanaka. In God we trust. He never trusts in a person. Anokurasisa. Vamwe vakawimba ndakatomboitawo izvozvo zvekuti ndakawimba nemunhu kuti achandipa basa. Ngaza waita zvakanaka wafunda wazoti ingouya chete ikopedza ndobva ndakupa basa. Hapana nanhasi achanya kutaura nini nefoni dzimwe nekuti munhu pati Mwari kuna nhamba 23 ndakapa ndakasiyana nemunhu wanondipa. Zvandakataura nderewe nemaini Mwari vanorangarira vanorarama mushoko ravo ende vanorinda kuti rikosazikiswa. Haleluya. Usauimbe nemunhu maniwe, usauimbe nagosavo maniwe, uimbe naJehovha. Nekuti ukauimba namuvhangeri mukota anokurasisa. Nekuti ndichibva pano zvandinotobatawo tichida tinotopepeta nevamwe, pati ndiri kuti iwewe tenda kuna Mwari. Ndanga ndisipo musi weSunday, pati chandainzwa nhau yerudzi yevanhu vakaimba vamujeri wakadzi wakaitwa zvakanaka, majeri akasununguka. Haleluya. Zvingakuomera zvingadini wainga vari mujeri. In that situation it was their wilderness, but God still speak to them. Mwari vakataura navo. Iyi situation yako yakaita sei? Yakuti Mwari akasa kutaura. Wanokwanisa kutaura newe. Kana vakambokwanisa kutaura newe vamujeri, kana vakambokwanisa kutaura newe, vanotaura newe. Unoziva pana urwere hunokutambudza sokuti chimwe ndicho hakuitika zvinokushayisa kana basa. Kuti ukarwara zvinonesa, pandikuti in that situation sewilderness unoti unamati Mwari vanokuita zvakanaka. Haleluya. Anoita zvakanaka ndiMwari. If only we live in this word and do his word. Mwari watiitira zvakanaka. Totiimbe 188. Nyangotiitira zvakanaka. Totiimbe 188. Tora zita rake Jesu. Haleluya. Tora zita rake Jesu. Tiuimbe naMwari neurombo hwake hwose. Iro rubezi ndiro rinokupa simba guru rake. Rinokunda zviri nziro. Hatikundiswe nemunhu. Haleluya. Mukaona vana vadiki vanotemba kuti vakidenda ndinoita kutaurira kuna dheti. Mwana wangu akamhanya pati dheti, akachemezwa anomhanya dheti, indazonzi. Inayo kuti arikutemba baba wake, pati tina mabhodi ari kumusoro kurenga. Chamangwisa, chikakarara, mushinda vanogara. Wamafuka, wabuda, ndiwabu, tiimbe leo himo 188. Wanzvisvika nguva yekunamata. Unoziva wilderness yaunaro iwe. Wilderness yaurarama mauri. Pati Mwari vaitaura naMozisi vari murenje. Une renje raunaro. Une vanhu vakakupepeta.
Une zvimwe zvakutokafunga zvinokunetsa. Ndambotaura ndikati never allow that background kuti ikudefine wewe. Dai ndakada kudefine the background yangu kuti hatikori varomborombo wedu kwedu taikura nekutengesa maveji. Andina kenda zoipedzisa dai tinodiridzawo veji kumba kwedu. Ndotengesa veji rashe ndotenga mabhopo ende nemabhuku. Pakazvida kundigumira ipapo ndakatofunda ndikapedza. Mwari wakatoita zvakanaka kwati ndoro kumakoreji nekumauniversity. Mwari wakatoita zvakanaka. Nasi tinoraramawo tiri muno. Haleluya. Tora zita raJesu. Ndiye bedzi rinotikundisa. Mwari watiite zvakanaka. Kana une zvauda kusunga kuna Mwari, ndongo yacho. Vamos lá, amor, Maria.